Handikoni kumira ndega, handikoni kumira ndega, handikoni kumira ndega. Jehova mira ine chopadi handikoni kumira ndega. Akone wa baba kumira ndega, sandira mera kumira ndega. Jehova mira ine aiwa handikoni kumira ndega. Akatwalisa mukana wakadai mukana wakanaka kwazvo kuti tinosvikopa nzvimbo dzakaita sedzinedzi zvisina kumboita mukati meupenyu hwedu zvimwe zvinoiti neimunguva yatisingakanga muinini nokuda kwezvapupu zvajesu apostolic church ine mutungamiri wangu anoti dai akatishederera anotiitira kuna kwazvo zvakanosvika mukati menzvimbo yesheraton ndakagara kwazvo maharare nguva yakati wakwa sheraton ndirimo maharare ndichitonesha kwadzaisedzepo kwasandira kungokuenda kana kungokuwanira hana kana kuna asi nokuda kwezvapupu zvajesu apostolic church ndakawana mukana ndikanopinda musheraton ndikatodzidzawo foko yenaife imomo zvadasina kubveka haleluya ndinotenda baba ndikutenda izvi inini kukura kwangu kwose ndave kuti ndaraindine nyadzi zvimwe zvisingaiti zvoti kumira pamberi pevanhu so zvaindiremere asi nokuda kwezvapupu zvajesu apostolic church musi chawa ndakatanga kutendeuka chipikwa maoko pamusoro komiti chibva yakosarudzwa ndikaitwa muparidzi ndikatonzi chitosvikukawo paridzi nearchbishop ndikatotanga kuparidza zvairo saka ndinotenda mwari dzimwe nyadzi dzinotibata mukati medu hadzisi nyadzi dzakanaka inyadzi dzemweyetsvina inyadzi dzasatani haleluya saka ndikutenda baba vakanditsikira nyadzi dzemweya yakaipa dzainditadzisa kuva munhu anoita chakanaka nokuti apo pandainyara kumira pamberi pevanhu apa zvaizondishayisa mukana wokuwana chimwe chinhu chandingawani chinondiponesa kana chinondipa pundutso sezvakaita saichochi haleluya inini ndakararama mukati menyika iyoyi ndakararama muhondo dzakakura mukukura kwangu kwose ndikasvika mutsaona zhinji dzimwe dzekubheuka nemotikari asi handina pakasvunuka pandakabvunzwa ndikapinda muhondo vakakondwa vanhu ini ndivini ndaituma vanhu kupatikori kunoona masoja asi hazvina kundibata kana kumbonanayo ndichirarama nemuraramiro usina kukodzera asi mwari vachingondida zvakadaro ini ndakararama muupenyu hwangu ndinokutaurirai kuti satani haadi kuuregererwa satani toda kuti timurayire nguva dzose pauri nepaugere ipapa kana tiri pano patina nguva kuda pano kuti satani azoita kuda kwakenesi tauya pano kuti satani tizomurwisa kunyange zvinodudzwa izvi zvikadudzwa inhoroondo yesimba nokudera kweyamutsvene nezvinoonekwa nezvinorarama zvinoitika mukati meupenyu hwedu nokuti vanhu tichirarama tinorarama nemiraro nemutoo wakasiyana siyana watinokumbira kuti nhoo wakanaka asi unoingosina kunaka iri njodzi yokusatenda mukati meupenyu hwedu amen saka ndinotenda mwari vakatipa chechi iyoyi ngatitendei mwari vakatipa mutungamiri wakanaka bhishopu wedu chiro vakatumidzira zita nokuda kwouchenjeri hwome yamutsvene kuti idzi zvapupu zvajesu apostolic church saka tizoitaura nhasi kuti inonzi chechi yajesu amen ukareva muri apostoli haina rimwe zita kana chechi yajesu nokuti shoko inonzi kuti ava nezvapupu zvangu zvichaparidza shoko nokuti sakutaura nezvajesu
zokubereka vanhu vachararama nomweya mutsvene, vanhu vachararama neshoko, vanhu vachapona neshoko, vanhu vasingafungidzirwe, vanhu vasingatemerwi nyora, vanhu vasingatye rugare rwamuri apostoli. Hanzi kana Mesiyasi apo mbudzi ichavataremere kuti rugare rwamuri apostoli. Chinongwa chinetsa nhasi kusapona kwedu kana kusakunda kwedu kurarama nemumwe mweya nemumwe zvatinofungidza kuti ndozvinoitwa rugare rwamuri apostoli. Amen. Saka ndoda kuvatenda Archbishop wona nhasi ndine chimwe chinhu chandiri kutaura nacho chinodedzeresa chikotaura shoma shoma kuda kwezvapupu zvaJesu Apostolic Church. Dai pasina zvapupu zvaJesu ndaingofa ndichizvirota asi zvisingazoitika mandiri. Chete nehope dzangu dzakanga dzagara dzine uchenjeri rugare rwamuri apostoli. Pandainge ndakadhakwa nenoro ipapo ndakanwa ndakararadza ndopandairota ndichibva pamba pangu ndichida kwakagumira sendi yangu ndichinoda kuine vapostoli vakangoita sezvamakaita izvi. Haleluya. Ini ndakadhakwa ndakadzwa nembanje nenoro zvese nokuti ndaisikafodzana nhatu bute mbanje chikweka kozoti doro ndaiwa imwe yainzi mhandwe yokuti kana makabengo here ndakaiwaka here nditogireda titatogreda chiya chiya chinoti kana mvura yakuna kunaya ini ndakatozvipedzana zveshe. Amen. Asi hati zvikwiridziri izvozvo panenge kuri mumweya ndanditaura kuti mumweya inogobata mukati medekoti ungofa uri pepa rugare rwamuri apostoli. Nanhasi tingangorarama tikangofa tingori mapepa rugare rwamuri apostoli. Kunyange zvatakagara ipapapa tingangova mapepa nemhaka yekushayiwa chimiro, nemhaka yekusazvigona kuzvininipisa, nemhaka yekusazviziva kuti iye zvinoda bhochi. Vamwe vatochena musoro, vamwe vatokura kudaisa anambuya sevana atete vamwana. Vanotongodedzwa nezita ravo kuti zvisi nhingi kana kuti mai nhingi iyi Gertrude. Ivo vaita sezvakaita hanzvadzi yangu atete vamwana. Vanotodaidzwa nezita ravo. Zvinogona uchidedzwa nezita rako waita sezvaburizvi itoziva kuti pane chimwe chakawa kana kuti chakarereka muupenyu. Amen. Sama tikarasa mashoko matsvene anowana pana Petro yekutanga pa4. Naizvozvo Kristu zvaakatambudzika panyama neriwo mushonge murangariro iwoyo, nokuti munhu akatambudzika panyama arega zvinhu. Asi Kristu Jesu wakatambudzika panyama zvichiitira isu varinge isu kuti aiwa dai murume usina kutambudzika panyama isu hataizwa vanopona pamweya rugare rwamuri apostoli. Chinangwa chinovarorerwa apa zvechekuti isu tipone pamweya tirege kupona panyama, nokuti nyama haina painotiendesa. Nyama inouya nekuparadza upenyu hwedu, nyama inouya nenjodzi mukati meupenyu hwedu, nyama inotituma zvisina kunaka, nyama inotituma zvisina kukodzera. Hachisi chinhu chokunyanya kurarama nacho kana chokubvesa nacho kuti ini zvandakakuka ndikadai rugare rwamuri apostoli, kana kuti ini zvandinopfeka kudai, kana kuti ini zvandinoda izvi. Aiwa, hachisi chinhu chakakonaka. Asi mweya mutsvene kuti ugone kunge uri matiri, unova matiri nekuda kwehunako. Mwari rudo ndochinhu chekutanga chandinoda kukuudzai kuti Mwari rudo. Kana tikange tisina rudo, kana tikange tisina simba, kana tisina dyere, Mwari unotizva matiri. Haleluya. Ndinokumbira kuti muraramiro uya watanga tichiita kuti ibhangeri yaMwari ifambe mukati menyika, kuti shoko rifambe mukati menyika, zvinoshafadza Archbishop wedu, zvinoshafadza mutungamiri wedu, toite kuda kwakanaka, kuda kwomweya mutsvene, kuda kwawakatisika, kuda kwawakatifira, kuda kwawakaroverwa pamuchinjikwa. Nokuti iye nhasi kuti nditi atete tipe mwana uyu tiite zvatingaite kuti afirire vanhu nyika vanorama. Iye zvino kana kuti ini chaiyo chame muda vanzwe kuti shoko rakachitaurwa kuchechi kwakushaurwa kwakuzhinji vakuda kuti vakazodai vakazodai mangwana chayani ndofuma ndichiwasirwa hebhazi adziwasa kana kutenda kuchechi handibvumirwi. Nokuti murume mukuru unongosoro dzagonepe rugare rwamuri apostoli, nokuti mweya mutsvene apa unenge watiza rugare rwamuri apostoli. Murangariro kuushonga unenge watiza rugare rwamuri apostoli, kuti tishonge murangariro kuti kune mumwe munhu wakatambudzikira isu, wakatisunungura pamurayiro wezvivi, zvinenge zvatiza matiri. Saka rugare rwamuri apostoli zvakakodzera ndezvokuti tirarame pamweya, tisararame panyama, tiite kuda kweshoko romweya mutsvene, kuda kwawakatifira, kuda kwawakatitambudzikira, kuda kwawakaroverwa
chikwano kudako zvivire zvipiriso nezvinamato zvatakakachirarama mukati meupenyu hwedu, zvingadaro zviri kubata mukati medu nhasi pane vamwe, zvingadaro zviri kutorarama nekurumbidzwa kwazvo nekukutokudzirirwa nekuutirwa mangwanani neusiku kuti rive dambudziko mukati memumwe. Imwe hama yako ite rombe, imwe hama yako ifambe ichingotedza nyika yakatakura mukwende, asi wochirarama nemuraramiro iwoyo wokuti hama yako kuti ive nedambudziko kana vana vako rugare rwamurapasori vave vana vasina vanotambudzika, vave pavamwe vana vakaberekwa chiso chavo chakanaka, varipo vamwe vana vakaberekwa vakadzidza vanotora madhigiri kuri kungodzidzisa kwazvo, asi wochiziva zvawakaita pamwana wako, asi mwana wako achingoita rombe nedhigiri rake iroro anotowagere pamba nedhigiri rake iroro hawane basa nokuti wakatomuseenzesa kana. Haleluya. Kume kurarama kurikuitika mukati menyika kunokundududzwa nebaba usati vakuende vakutotaura chokwadi. Kume kurarama kurikuitika mukati menyika iko kuri kubata mukati mevanhu, vanhu vari kutorarama nechiraramiro ichi musati dzinotorindeba. Izvozvo ndokurarama kwakaonekwa nevanhu vatema vakaita sesu, kuti kurarama kwokushinwa nekushereketa nekuronga nekubata-bata nekusatenda Mwari wako waonekwa wakatsva kunamata vamwari vairi. Haleluya. Tosunga patu kuti panguva yakasara panyama arege kurarama nokuchiva kwavanhu. Hanzi nokuchiva kwevanhu, kuchiva chinhu chisingatendereki, kuchiva chinhu chisingakodzereki, kuchiva chinhu chisingakuite kuti unzi munhu wakura. Munhu watokura sezvatakaita izvi unotongorarama uri munhu wekungochiva, asi manje Mwari havachifaniri chinhu chakaita saichocho. Mwari havachifaniri kuti chinge chiri matiri. Mwari havazvitenderi kuti zvinge zviri sevanhu vakada kuti vanamate Mwari. Kuchiva chinhu chisingatenderwi chibva tachiregera chisava matiri. Mwari vakachidzinga, kukava nemwe munhu wakatambudzika kuti hondo dzakadaro dzirege kurarama matiri. Amen. Shogonuti mumweya tiri mumwe vamwe pahwani. Naizvozvo ini musungwa munashe ndinokumbira zvikuru kuti mufambe zvakafanira kufanwa kwamakadanwa nako. Haleluya. Sasa tinoziva kuti murume uyu akati ndakaitwa musungwa munashe Jesu Kristu mwanakomana waMwari, nokuti ndonenge pakutadza kana zvivi zvedu zvatingati tinazvo izvi hazvina kumboita sezvavana Pauro vakanga vakatadza, vanhu vakanga vakatadza. Saka vari kutaura kuti vakanga vasungwa munashe Jesu, nesuwo tikange tiri vasungwa munashe Jesu Kristu mwanakomana waMwari, zvinhu zvose zvinotiendekera, upenyu hwedu hunova hwakanaka, zvinhu zvose zvatinochema kana zvatinoti zvinorema, kana urwere
muchiitirana moyo murefu norudo. Amen. Kuzvidipisa ndo chimwe chinhu chinenge chakati shortage kuno mukati menyika. Zvokunenge dai ndikabuda ini hameno rimwe zuva ndakazokwazisa ndichienda kwamadamombe kwana mufundisi wangu. Ndakazokwazisa goritoto. Ndakatozoti ndodzoka mangwana ndikaona paine mari. Ndikarekwa murakozo. Nenyaya yekungoparidza. Zvokuti kunenge dai ndikafamba ndinototi munhu mukuru vakadii zvenyini. Asi unoona munhu asingadi kudaira chinhu chakatiza kwazvo mukati medu. Chinhu chinorambika kwazvo izvozvo. Chekuzvininipisa, kuzvininipisa ndiwo upenyu. Kana wakugona kuzvininipisa wakunzi mwana waMwari. Kana wakugona kuzvininipisa wamunhu anonamata Mwari. Kana usingagoni kuzvininipisa kubva mumafambiro kana parurimi rwedu kana mabviro zvarekwa munaapostoli. Zviripo zvimwe zvinhu zvaungangonzwa zvichinzi zvanzi zvakati ukatadza kudzikama unosetuka imba iye imba ine unoishetuka unoishetuka ine ukaijamba zvarekwa munaapostoli. Nokuti unenge watosungwa zvarekwa munaapostoli. Nokuti une shoko rinoti Satani unosunga vatendi vanobata pamwe naKristu Jesu. Mukazoona nhasi mabasa ari kubatwa nevanhu vanonamata Mwari, unoramba iwe kuti ndiye munhu uya ambenge achitaura shoko raMwari amire pamberi penyu. Unoramba kuti ndiye munhu uya uyo akamboturika maoko pamusoro pemunhu akapona zvarekwa munaapostoli. Nokuda kwokushayiwa kuzvininipisa. Kuzvininipisa uku kunotiwanikwa parurimi rwedu kuti rwurege kutungidza nyika yose rukaparadza shoko reMwari zvapo ikapera nokuda kwamweyo zvarekwa munaapostoli. Nokuti kupera kweshoko reivhangeri yezvapupu zvaJesu, munhu mumwe chete akarega kunamata Mwari muzvapupu zvaJesu ari hwani, watoparadza shoko raMwari zvarekwa munaapostoli. Amen. Patiri, muchishingairira kuchengeta mumwe bwomweya muchisungo chougare. Ati tishingaire kwazvo kuchengeta humwe hwemivharingeri yaMwari yerugare, ivhangeri yerugare, ivhangeri yezvapupu zvaJesu Apostolic Church. Ati nderugare tishingaire kuchengeta, titadzidziswa hapachisina munhu achazwana asingagoni kushingaira. Ati tishingaire kwazvo kuti tichengete shoko rakanaka, tichengete mazwi akanaka, tichengete rudzidziso, tichengete hunhu hwedu rwukarekwa munaapostoli. Pane imwe nyaya ndomboditiirese yokuti kunyange nhasi, kunyange vana vasikana vedu kana vanakomana, kunyange vana baba, kunyange vana mai, hatichaziva chinhu chinonzi kupfugama zvarekwa munaapostoli. Tinoziva kuti kupfugama kana tonamata chirera Mwari nhema panapa. Chirera Mwari nhema kuti chakanaka chirera nhema. Asi kuti kupfugama kwokuremekedzana zvarekwa munaapostoli. Kukuremekedzana chako kuti mai vanoti hazvina kuti izvezvi imhosva yekuti tikwazisane. Tikakwazisana esi takavengana kana kuti tine ushamwari hwekuvengana, hazvina kunaka izvezvezve. Hunhu hwedu hunofanirwa kuti hwechipostori. Mai vanoti makadii zvenyu vari koko vakapfugama, baba vanoti makadii zvenyu vakapfugama, kuitira vana vadiki havazikanwa. Nokuti pane shoko rinototi imi vana mai vakuru shingairirai kuita zvakanaka kuti avo vakazodzidziswa nemi vadiki vanga vachimba vagodzidziswa kwamunhu. Nenyuwo vana baba vakuru shingairirai kuita zvakanaka
Saka rudo runofanirwa kupfeka. Tikopa rudo kumuranda waMwari Archbishop. Tikoke mukati memba yeuzodzwa. Ini imba iyi kubva pane vatendeuka. Ndakangona zvakangona. Rimwe nguva mukoma Julius vakati gochera chibage vachiri mudiki kadiki chaiko. Asi unoshaya kuti ndizvini zvandizvikanga nekuti imba yeuzodzwa. Ngareva murapostoli. Ini ndinotya kana tichitaura nezvemba iyo imba iyoyi. Ndinotya kana tichitaura nezvambuya Bishop. Nokuti vashoma vakava nevana vakarayirika kunaka. Zvinotyisa. Chokwadi ndinotaura kuti zvinotyisa kana painewo zvazvo zvingaitika, asi ini vamwe vakaropafadza. Asi hakuzi kuda murayiro kukudzana mukati memba. Rukareva murapostoli. Kana mai vakatsura mwana ukati makudarei mwana wangu, kana ivo mai vakati baba makudarei mwana wangu, zvinonetsa izvozvo. Rukareva murapostoli. Munodati mwana kana akukarirwa yokaona turukira vana mukati memba iyoyo. Mukawana mumwe anosaidhira kuti wangu mwana hanzarwo, mwana wangu iye ndindakatakura pamiri. Mai magochera aya nyama pautichaite. Hakuzomukwanisa, saka munoona hasi kukwanisika mukati menyika. Izvo zvazvichakwanisika ndeyamutomunabe nokuti yeita sei kuti vana vazova vana moona kuti zvinokwena mari yezvesikoro izvi makungoparadzira mahara vashoma vaakuda. Zvidhito atengai chingwa muchidya, tengai chingwa nenyama muchidya, nokuti makutora indogara padhuze nenzira unonzwa kunyara. Zvinenge zvichitaurwa nezvinoitwa zvacho kuti munhu uyu anoda mukati memba ina mai nababa. Haleluya. Zvino kana kuti mbudzi ichizodya mufenje ichinzi inofanira nyina, zvakaita nega toti iri kufanira nyina kani? Iri kufanira nyina. Ana mai nababa ndo vanofanirwa nawo nevana navo. Zvakaita mivhangeri yaMwari. Ngatikone pamwe sita kuti unosvika payademera. Amen. Haleluya. Sitare Mwari, sitare mwanakomana, sitare Mushenyi. Haleluya. Tinoda kuonga Mwari mangwanana n'omengo ya matipa y'abanyamwe babiri pamwe chete kuti tichirangarira kutuma kwebasa renyu kuti munyika iyi
vanhu varege kufira murima. Zvino vana venyu zvobuda imifamba inavo, muise mweya wenyu mavari zivo njere zvamakaita vana Filipi vakaenda akatsvaga shamwari akawana Natanieri, anoti kwaari tamuwana uya akarehwa nemagwaro, Jesu weNazareta. Filipi areva, Natanieri anoti kunei chakanaka chingawanikwa kuNazareta. Filipi haana kukakavara, asi unongoti uya uone. Nanhasi tiri kuda kuti hama dziudzwe kuti dziuye dzizoona. Kana dzauya kuona imi mataura navo vanhu venyu Mwari, vogamuchirwa shoko, mozarura mukova nenzira kwazvo kuti shoko renyu rive rivheneko, rive mwenje. Hama neshamwari dzisafira murima, dzisakweverwa kana kukakavarira mukurasika kwekuda kwemweya yechadenga. Mbiri yezita raJesu, Mwari mutsvene Baba mazvita, tinongokumbirira midziyo yenyu kushandiswa kwayo pakuitwa kwebasa iri. Imi mugokudzwa mpiwe mbiri yose, zvisaitwa namanyawi, zvisaitwa nekuzvikudza, zvisaitwa kunyange nekutsvaka mbiri yepasi pano, asi zvingoitwa kuti mbiri yose isvitswe muzita renyu Mwari, muzita raIshe wedu Jesu Kristu, kudzwa izvino nokusingaperi. Haleluya. Vamwe ndakavafarira vaitaurana zvakanga zvaitika, vachitaurana zvokupondwa kwaJesu. Asi nhau yakanakidza ndeyekuti ivo vanoti vamwe vekwedu ndo vakaita izvi. Havana kupomerana kuti anofunga ndevamatsotsi ndevamabhinya, vakati vamwe vedu ndivo vakaita izvi. Zvinona nhasi kutambura kwatiri kuita, tiri kutambudzwa navamwe vedu. Saka kana muchitaura namasangana taura nezvaJesu, avaitaura nezvaJesu. Haleluya. Ndo nyatinoda kutaura nekubva nhasi tichienda mberi naudi yaJesu. Kana tadini taungana, asi uchazonzwa kuti pana pachazobuda imwe nyaya yekuti muvhangeri muvhangeri ningi namai vanonzi vakazoonekwa mukabvunza nyaya chakataurwa pasungano. Yaisi nyaya yaJesu. Kana taura ndikuda makuru ndo andiri kuramba pano. Haleluya, haleluya. Zvakanaka kuva pano. Iye zvino nhau yatiri kuda ndeyekubuda. Sezvatine tanguva yose tinobuda, hatisi takatanga kubuda. Jesu unoti vamwe unovatuma vari 12, vamwe wakatumwa vari 20 kunoparidza shoko raMwari. Saka nhau yedu ndiye kunoparidza shoko raMwari. Kana tichinge tabuda hatiparidzi zvimwe zvinhu, tinoparidza zvokunaka kweshoko raMwari. Asi shoko randambodzwa pano isu tisinofanira kuva zvakanaka. Saka ndati hatikwasisanei. Kana tikabuda tine rudo, tinogona chinhu chimwe chete. Mufunge henyu, shoko raMwari ngarivenga zvakanaka rinoti hakuna muchataura naye wandisina kutaura naye. Izvozvi munamato watanamata ndokuti Mwari vachigadzira basa ravo kuti tisangane nevanhu chaivo, tisangane nevanhu vane nzara. Zvapupu haisi yekutamba, zvapupu ndeye vane matambudziko. Ndo zvandoziya kana uchiuya kwokuzvapupu inoda vane matambudziko, ndo vainotsvaka. Ava vekujaivha isu hativagoni. Nhau ndiye kutakurana mutoro. Saka kana tabuda titaure pamusoro pematambudziko kuti matambudziko avanhu ngaadini, ngaapere. Asi ndoziya zvangu kuti nyangwe ndataura ndinosungotaura zvenchidaro, asi unozongona kuti tichingobuda pagedhi apa makutotorana panyaya dzedu. Munzo mune makainzwa here nyaya yakaitika iyeyi futi. Haleluya. Navaprofita kana tabuda Mwari ngavakuitire zvakanaka. Nekuti takatarisira kuti munhu aprofitwa ngaazoteera kuno. Mukabvunza baba nezvavo ava vari padiseri muvhimi anenge ane mbwa dzake, ane dzinomhanya usingamhanyi. Asi chandinoziva chekuti iya isingamhanya ngokabvunza obva sangwa muje ndoenechiti iri masure. Izvi haisi kukurira mhuka, iri kukura kuti vachabata vakadyarisa chadini. Haleluya. Saka isu tiri kuti vaprofita kana
aprofitwa ngave kuno. Tiri kunzwanana? Taichitia sokudzisayo nyango pana Jesu asangane chipfuwe patsime. Anangoti hure uya pano. Anakuita izvozvo. Anotaura nezvakanaka nekuti nawe yacho ndiye kubata. Nyango vabati vehoya haambopindi mudziva achibvoronga. Uyu mwari kuredza yakazviite hauibati. Ungatobate dacha ndora ungatodini. Kana nyatira rumwe mudhara ndora ungatobata. Asi Jesu anotaura nezvakanaka kuti ko ndiri kuda mvura yekumwa. Haisi mvura yaida chaida munhu kuti amubati asiye mabasa. Uye anoti vaJudha navaSamaria havazvidzani. Iye unoti newaziya waitaura naye ndaikupa mvura yausingafa ukanzwa nyota. Saka munhu unoda mvura yekuti haazofa akanzwa nyota. Anoidawo mvura ichi. Saka nanhasi kana munhu aprofitwa ngaanze kuda chechi kwete kuda kutiza chechi. Anotanga munhu kukupa mvura kana murume wako asipo. Chenda unena murume wako. Iye anoti handina. Anoti wari vazokwadi nokuti waona ngoti shanu. Kura kuti akanga achimurudzira kuti uri hure. Haana kuti uri hure zvamuri kuita maprofita. Kuti musumuka nhai muri muroi. Iwe sumuka uri hure. Iwe uri mbavha iwe. Munhu anotiza ukamuti mbavha anotiza. Saka munhu anonzira dzokubatwa nadzo kuti asiye mabasa. Azive kuti muprofita ari zvakati. Mukadzi anoenda muguta kunoti uyai muone wandasangana naye. Saka muchona muzoti mwongwa mukabuda vanhu vanoti tinotera, vanhu vamwari tinotera, mozona haachaui. Anoti pandazombonzi hure ipo pano kokuzoti ndavalinga pavanogara chaivo. Pavanoti takaungana haaui. Nyamba asina kupinda chikoro haaui. Saka kana tabuda nyaya yedu ndekuti vanhu vari muna Jesu. Kana vari muna Jesu vapo ndekuti bozoti katsvaka basa kuti baba mune certificate yeumabva here hamuna, mune certificate yeun'anga hamuna, mai vane certificate yechihure havana. Zvinhu zvakaenda Satani. Saka iye Satani iye ndo watiri kubudira mukati menyika tichiti abve arengedze vana vavanhu. Zvakanaka kuvapana. Ndichaverenga magwaro kubhuku yaMatthew chapter 10 kusoro shoko pa1 verse. Yes. Vane 12 vanotumwa kupadza nokuporesa. Isu takatowanda. Ava vaingova ne12 chete. Isu tatowandisa. Zvino kana vane 12 vakagona kuparidza vanhu vakavatevera kokuzoti isu. Ndoverenga pa11 verse. Muguta kana musha pose pamunopinda. Pose zvapo pamunopinda, mungava muguta, mungava mumusha, pese pamunopinda, muguta kana mumusha. Bvunzai kuti ndiani urimo wakafanira. Ndiani urimo? Mugarepo kusvika akafanira mugare. Isu hatingopindi pamba pemunhu kungozoroka titopinda mugedhe. Tatovamota kuti tauya pano toda kukuprofitai inga toda kukuparidzirai. Munotanga kubvunza nhai pano pamusha pano makafanira here kuti vana vaMwari vape munamato. Woti hongu makasununguka nyange kuprofitwa. Hongu makasununguka ringa munamatiro. Hamusi kumanikidzi. Nyange wemanisi kuchipatara haumbotoshongosvika pagedhe wotokubata jekiseni fe. Angosvika jekiseni havadaro. Vanobvunza chamunonzwa. Zvinomuvatsananguri. Kana vakasazvinzwisisa woenda muna dhokita. Iwe muprofita kana wapedza nemunhu wamuprofita ndipe hoyo ndichimunamatira kwete iwe. Kune muprofita anotoshinga kunamatira munhu pabhishopu ari baba. Zvitorai baba kurongo. Aiwa rakuwadini. Wapedza munhu anoenda kuna dhokita. Ozoenda kuna specialist. Ameno inalisiwa. Ndozvinoitwa munhu. Zvine mimhai mukangotenda kupedzera nomuprofita uyu muri muchikona. Tozokunzwai manje. Nyange mukati hamundinzwi asi tongokunzwai.
Part of verse. Yes. Kana muchipinda mumba. Muchipinda mumba. Muikwazise. Muikwazise. Makadingo osio. Makadingo hofu. Makadingo mkanya. Pano pa mshape. Muchikwasa vanhu yakuti zvinobata madzireko ibada zvirikuti pao. Azvisizvo vanhu vanenge varipo ndovamunokwazisa. Musati mataura navo. Pakadipo mushape inai baba. Saka tichiwanza kuti tungamidzai vanhu vanokwanisa kusvika pamba pevanhu zvine tsika. Kwete ungosvika. Semuroi, anongosvika. Apa asina ini. Asi aisonyati kamwe. Hanzi mukwasise imba. Pataiti verse. Kana imba yakafanira rugare rwenyu ngaruve pamusoro payo. Asi kana isina kufanira rugare rwenyu ngarudzokere kwamuri. Rudzokere kwamuri munotobvunza. Kana vakutenderai paimba ipapo zvino muchisvika monamata kuti pave nerugare. Saka nhau yekupinda mumaguta nemumisha ndeyekutsvaka rugare. Saka ndati vanhu vatinosangana navo vanhu ivavo ngavanzokuda kuteera kuno kuti kana zvakadai ava vanhu vakafanira kuti vateere. Asiwo kana varamba munongopfuura tozokuonai munhu waMwari vakambona navadini tinosangana. Hazvina kuzozanzi gumetso komba mati zvamaramba henyu sarai musasara mukazviona. Hazvisizvo. Iye Mwari wedu kuti taunda zvakadini futi zvakarongeka. Munhu wese anda zvakadini zvakarongeka. Saka mchizona munhu achitikana kutsvaka zvakarongeka iye anotsvaga nenhema. Tikati kabvunza vana mai vakarorwa nenhema. Hapana karorwa chokwadi. Foerwa uzozonapo kuti kumajina aya ndaibona waina ndakapa mununa. Nobva wamupa wose. Waikwereti. Anti. Papoti ni verse. Yes. Ani nani usina kugamuchiri. Kana kunzwa mashoko enyu. Yes. Kana muchibva paimba iyo kana paguta iro. Mususe guruva riri patsoka dzenyu. Yes. Anti. 15 verse. Yes. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Nyika dzeSodhoma neGomora. Yes. Dzicharirikirwa nezuva rokutungwa kupfuura guta iro. Izvo vanenge varamba kunenge zvakwavari pane zvichazodii pane zvichauya kwete kuti mubva matosiya matonga tinoda kuti maramhenya asi muchatidedza. Ai nyami yedu ndeyekuparidza vhangeshoko raMwari. Vaprofitwa vanoziva vachipeterwa papi. Vamwe vanoprofitwa zvinoda kanzere kuti zviripo zvinoda kukanzerewa. Zvinoti ndafara baba namai vanga vachitaurirwa nezvepano kuti tsvimbo dzakazodai. Kana vari vamosva kumboorwa ndiwanze tsvimbo dzako yatodziwa. Mungagokunda Satani anakwira mumuti achiti kavanhu vati nokuti Satani kano. Iye chake kungodenda odini zvake. Pamunengobva papa iye akudi. Saka muchiona muchiti ini zvangu ndikakonana nababa vamangova takonana vanhu vakazora takufamba tese zvinoita nhubu munhu asina rikuya nehodzi makazowirana makavharwa handina kuvharwa takataurirana isu takataurirana handina kudini asi uyo asina rikuya nako vanhu kunoti vakavharwa nanhasi vikana makumba kweina ndiye kutaurirana vanokunda ndavanotaurira kuzvininipisa zvine kuti wakundwa nakuti pakurwisana pane zvinhu zvinoitika unouraya munhu waanenge ozovaenda kujeri. Ini ndinogona kufa ndadade nhasi vana vangosara chitambudziko. Saka pane zvinhu zviviri. Saka kuzvininipisa zvine kuti wakundwa ndiwo wakunda. Saka nawo ndeyekutaurirana. Naye adzimai toni kuti tikunde. Kuti rasoma ndakaona vakanga vachisapota bhora mweDynamos Multips. Dynamos yako ndiyo yanga isapota baba vato manya kumba. Mai vasiwa kwakubhora. Vosara vosvika mai usiku wanzi wauri kupi? Wauya zvikomba aiwa timu yenyu yadyiwa. Ndochokwadi chirungu apo ichi. Saka nyaya ndeyekutaurira. Kana maprofitwa nawo ndeyekudini? Yes. Tinokunda.
mari vatu basi ndachitaura nevatungamiri ndichiti ndinoona sekuti vanhu vanogona kuita gurupu rimwe chete semaonero andaita. Asi vana baba toedza kuti mapapiro atobvisa. Haleluya. Vanenge vaine masutu esungano mapapiro odini dzimwe mhuka dzinonzi ishwa dziya dzinoti kana dzangobuda kumwena dzotodima dzinongoenda pamiti ona dziyatoda wotona ichisina chi saka tinombo mapapiro obva topinda mukati meguta vane vasina masutu esungano vaya vanongoramba vachingori magemezani avo. Haleluya, haleluya. Nana maiwo tachida kubatsirana iko zvino kumushando wavako taingoti vanenge vane mabhachi matsvuku aya odini tosara taani ruwadza kuti zive hwema hunonhuhwira nekuti shoko racho rinonzi hwema hunodini hunonhuhwira. Haleluya, haleluya. Nezita raJesu ndopa ovhasiya kana kuti vanhu vachipedzisira kuti vanofamba sei. Vane vamwe mai vandazogara ndisina kunge ndataura navo, amai vane jaketiri nosenza kupi kwangu hava zvino makamira kuda kuti vamwe mai vechipiri hane muna anosenza basa rinenge rechisoja hino pana mudzi ingomo noshamira kupi kwangu haida kuti muzobatsirwa nevatungamiri handikuri kundifwisa yekuti pamuri pane hondo imwe yakasimba hasi pari kutodutsirwa zvimiro cherimwe shaine njusu muri kundifwisa zvandipa kuti zoramba ndichidaro urumonyo wokutanga makaparadzana nditi kuye zvinova muri kufamba nemota ndewa ndati wamuinaye ndiya mure ndewo munhu handiti hai zvo handichadi kunyaya kutaurisa hanzi nguva yapera asi unovana kutozomboti mugarwe pasi nemi nevatungamiri mumbotaura kana zvinoto zvamunombosangana nazvo, mumbotaura kana chimwe chimiro chamunorarama, muzomboti taure nekuti imai muri kutoenderwa panguo tsvuku zikuchiko asi ndovuka nguva yavatungamiri ndo yangopera kadarika kumasasa tinenge takuenda hafudu kunani yaida kuti mugarwe nemipasi makakombwa nemhondo yakasimba ndokuti zvingatozotsikana zvakuvhiringidzawo kana ungano iri pano kana mukagara musati mabatsirwa hondo kana nimi wacho zvingatokuvhiringa muri kurondwa nechimiro chehondo yesatanism muri kundinzwisa gara zvenyu bati kuda kuti tozombotaura umwe murume wandiri kuramba ndichinzwisa ari pa hanzi nevatungamiri nguva yakwana hanzi nguva yakwana gara zvenyu pasi mese hanzi nevatungamiri vedu nguva yapera unozongoonekwa handiti hana nemiwo futi murume aripo shuwa zvichidaro Alright, chirega ndizokubatsirai pane vatungamiri because zvinga zvanyanya kukurawo asi two-way traffic icho anogara basa mozoita kuti tionane tikurukure pane vatungamiri zvakaoma zviri muno zviri pachifu pano nhasi zvakaoma iripo. Haleluya.